Security. Ndinokutambirai pano pandinokupai maupdates ezvakawanda zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Usaskipa kana vhidhiyo rinosati rapera nekuti tinouya takabatanidza mavhidhiyo akawanda kuitira kuti usangane nenyuzi dzizhinji pavhidhiyo rino rimwe chete. Actress wekunaiza Boom akadonha ari pabasa apo paaiita mutambo wake wekufadza vanhu pazvivhitivhiti. Anonzi akadonha zvisina kuzikanwa kuti adonhedzwa nei, ndokubva atakurwa akaendeswa kuchipatara uko kwaakazonoonekwa kuti hazvisi kubatsira zvechipatara. Hama dzake ndokubva dzashedzwa dzikazomutora vakaenda naye kumba vachiti vaizoda kunofamba naye mune vanobatsira zvechivanhu kana zvechiporofita, asi kutaura kunoko hapana chati chachinja. Svonorai anonzi haasi kutaura, haasi kuona, haasi kana kupfakanyika kana chipi nechipi, hapana chaari kukwanisa. Munhu akangorara akangoti tasa. Please ngatimuisirei munamato. Kuri kunzi kuri kuuyawo vamwe vari kuzama kuda kumubatsira vechivanhu nevamwewo vanoita zvechiporofita, but so far hapana chati chachinja. Saka mumuisewo munamato. Pamunoisa munamato yenyu nemiwo mubva mamuisawo mumunamato. Aiwa, tinoti anoita zvakanaka, Mwari vanomurangarira. Mudhorobha reMagutu mune chiitiko chaitika imomo. Mune njodzi yakaipisisa kwazvo yaitika. Pane nzvimbo inotengeswa magasi pari parengi, inonzi paputika magasi tengi, asina kuzikanwa kuti chii chaitika uye moto wacho wabvepi. Ndokutsva vanhu vanga varipo, vanhu vasere vafira panzvimbo ipapo, vanhu vatatu vatakurwa vakaendeswa kuchipatara. Zvaizvezvi vachiri kubatsirwa kuchipatara. Aiwa, tinongoti Mwari ngaavarangarire avaitirowo zvakanaka. Hey, hatiziwewo kuti mhepo yasumuka imhepo rudzii yaita kuti zvinhu zviitike izvi, but hey, zvinorwadza. Gasi. Magutu mambanda na gasi raputika murengi Magutumo. Iro gasi iro, vanhu vakutiza gasi iro. Magutu murengi mambanda na gasi raputika kunofila magasi uko. Muno Magutu raputika mukoma Julius, gasi raputika murengi iro. Wagutu kwampanda wana gasi raputika, vanhu vari kutiza rengi yese. Kwaita munzvimbo yeHarare pane mukadzi abatwa mushopu anga achiba zvipfeko zvevanhukadzi zvomukati achida kunotengesa. Paabatwa ati, inini ndakarambwa nemurume, handinawo mari yekuti ndikwanise kuriritira mhuri, asi kutengesa ndokunondibatsira, asi chinonetsa ndechekuti ndinenge ndisinawo mari yestati. Mai ava vanga vakaviga zvipfeko izvi mukati mesiketi. Zvose zvavanga vakaviga zvaverengwa zvikaita 48. Hey, zvakaoma. Mararamiro atiri kuita hatizive kuti chii, kuti umbavha here wangotipinda kana kuti inzara, but hey, zvakaoma. Ngatidzidzewo kuzvishandira. Kukumbira kuri nani than kuba, nekuti unenge waitisa loss. Panguva yazvinobatwa kutorwa stock, zvionekwa zvinhu zvakashota, kuno umwe munhu antori nevana vaasiya kumba achiti ari kuenda kubasa, anobva adzingwa nekuda kwako. Zvoreva kuti hapana chinhu chawagadzira, watoita wese kushatisa zvinhu. Hey, zvakaoma. Muradze security maitira munoita kana mutsinza musasecho itai maitira maita checho security bemunoti kwaya tinachinje mafeeling pache ndo mamunoizi ukona gadzira kuseruko pasendro paki papa ndo pamunoita izvo zvimuchiba kudai muchiti makafura apa ndimuna muchikaserukata paFacebook baba mangani vizai toni mangani 48 mapenzi rowa na maya. Murume wamuri kuona kumashure kwangu uko anonzi Believe Guta. Believe anonzi akanyorera hurumende tsamba yekuti aikumbira kuti kana kwazvarwa mwana tinokumbira kuti baba vazotenderwa kuchengeta mwana iyeye vambotanga vaita maDNA, nekuti ari kuti iye pana baba vake vakasungwa mushure mekunge vairamba kuchengeta mwana wavaifungidzira kuti mwana uyu haasi wavo. Saka iye ari kuti dai paita mutemo unotaura
kutaura kuti mwana ngaachengetwe nababa ivavo. Kana pachinge paonekwa kuti zvechokwadi ndiye muridzi wemwana, handizivi kuti muri kuionawo sei, ipfungwa yakanaka here kana kuti yakaipa. Munongozodaira mega mucomment section kuti muri kuzvionawo sei. Aiwa, muswere zvakanaka, tosangana pachikamu chinotevera. Thank you.